chokwadi kutenda, chokwadi choratizwa pachena, pinda muyaya moyo wako aponeswe, tariro parwendo simba paz vinorema. Bible Truth Podcast, rudo rwa mwari roje keswa pachena. Uya unzwe chokwadi, famba imu chokwadi, patana inesu, chokwadi chichakusunungura. Yes, Murambwi. Nguvenga ere bamfundisi. Yeah, it's been long, my brother. Tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari nokuti chirongwa chaMwari chevanhu chadzoka. Yes, panapa Bible Truth nhaurirano dzezvemubhaibheri tichitaura nheyo dzemubhaibheri. Zviri kutaura bhaibheri kuti nyaya dzine chekuita nevakafa, nyaya dzine chekuita nesabata, nyaya dzine chekuita nezvemweya, kuti mweya inofamba sei, ndodzetenge tichitaura. Tiri kudzoka panapa, taapa nenonzi season 3. Taatichigadzirira yanga ichibikwa, saka tadzoka. Tiri kungodzoka takanangana nenyaya iyoyo yokuti titaure chokwadi chomubhaibheri. Yes. We will be part of the show. Bible doctrine, I think in pane nyaya ipapo. Tinofanira kuti titarise kuti Bible rinoti chii. I don't know if you are going to once again, are you going to muchainvite ere vanhu vachange vachiuya for tina kusungwa okay. kuti tinotaura nevechechi imwe. Vamwewo tinovadana. Okay. Vekumasangano akasiyana siyana. Vamwewo vanenge vachitotinzwa tichitaura. Vakasununguka kuti vatichaire runhare, tichapa nhamba kuti kana vachida kuuyawo panapa vauye vachitaura. Saka chirongwa chinoda kuti vanhu vazive nezvebhaibheri. Hachisi chirongwa chokuda kuti vanhu vapinde muorganization dzingava chechi dziri organization, asi chirongwa choda kuti vanhu vazive bhaibheri. Kana vaziva bhaibheri voziva kuti voita sei, nokuti iro bhaibheri handiti rinoti ziva chokwadi. Chokwadi chokudii hacho chokusunungura, kwete kuti uramba wakasungwa. Handozvinotaura. Saka panapa toda kuti vanhu vazive chokwadi. Mufundisi, chokwadi chovadii hacho chovasunungura. Yeah, I think that's great. We are excited, Murambwi. So we are free also kana mune vamunozoinvite kuti vauye vachigarawo paside tichitaura navo from different churches. I think we've done it also na Apostle Chiwenga. It was quite a good experience. We did online. Takadiscuss on Sabbath. I know it's a controversial issue. Hopefully, we are going to have more details here. But Bible Truth, pamusoro pechinhu ichocho ngoramba tichidzokorora probably kana mukatitendera. Hanzi nevechirungu, repetition deepens the impression. Definitely. Ndingati ivo mufundisi mupostora vachiwenga vakati tichataura nezvedzimwe nheyo dzekutenda kwevanhu, mamwe madoctrines. Saka toda kuramba tichitaura navo. Asi chotoda kutaura kune vamwe vanenge vakatarisa panguva ino vachiteerera. Isu hatisi pakutukana. Zvatakaita namupostora Chiwenga izvo zvandokuita kwedu, totaura zvakanaka. And takaonawo vamwe vachitaura kuti izvi zvaitwa zvakanaka izvi. Hazvina kutukana, hazvina kudii. Ndo zvinoda Mwari. Mwari haasi wehondo. Mwari ndowekuti zvinhu zvifambe nemweya wakanaka. Saka petichadana vanhu tichange tichitaura tisingapedzi nguva, toda kuti tipinde muhurukuro yanhasi. Mufundisi, nyaya iyi yetoda kuti titaure nhasi takamboihwereketa futi mwe musi, asi vanhu vanoramba vane mizhunzo. Iniwo ndouramba ndine mizhunzo. Saka ndadzokazve nhasi. Pane nyaya yevakafa mufundisi. Vakafa, kana munhu afa
mufundisi chakakuwai muchiti munhu kana wafa zvatopera, asi zvinoenderana here nechokwadi chacho chacho choupenyu kuti kana munhu wafa zvenzi waparara. Isu kana tikaviga munhu mangwana acho todzokera kuguva tee tichigodzokerere iye munhu wafa. Pane nyaya dzimwe dzinoitwa dzekuti kunorohwa guva, kunoitwa nyaradzo. Kunyaradza chii? Kana muchiti munhu wakafa haana chaunoziva. Saka toda kuti tihwisise mufundisi kuti ivo vakafa kuda vamwe vangada kuhwisisa kuti kana munhu akanzi afa nhasi unenge woenda kupi? I think tine zvinhu zvinoitwa navanhu musociety zviri cultural kana kuti zviri tsika kuti vanhu vanoita zvinhu zvipo ndo tsika dzavakagadzira pamusoro pezvavakadzidziswa yova tsika yevanhu. So tine tsika dzechivanhu kana tiri kuno uchishona tine tsika dzechivanhu, but tinewo zvatakamirira today zvine chekuita nebhaibheri. Saka normally tsika dzinogona kuita zvinopesana neshoko raMwari. Saka vanhu vanoita noise panyaya because pane zvavakaona kutsika nemagariro avakanga vachiita. There is evidence iripo inotoratidza kuti dzinenge nhema kudzidzisa kuti munhu akafa haana chaanoziva because there is evidence. I know kuti here in Zimbabwe kwakamboita imwe nyaya yakanetsa yemwe ainzi Tapia Makore. I think it's a very young man. I think he was a boy. I think he was butchered to death. But pakatanga kuita manifestations anditi munyaya iyoyi ikaescalata pakudirectwa nemweya wemufi kuti arapa. There are a lot of stories you hear around the issue. So but ibhaibheri rino zvarinotaurawo pamusoro pevakafa anditi. So panda kuti titarise pfungwa yebhaibheri, but unorwa nevanhu nekuti vanhu vane evidence yezvinhu zvavanoona. Saka tinofanira kuti kana tikanga tafamba tozovaratidza kuti zvavanoona zvinotaura navo vafi here, ndiani. I think it's very important kuti tizonge tichiita dissect tichitasa nyaya idzo dzese. Alright, mufundisi. Mati tipinde mubhaibheri. Pane nyaya yemurume wakauraya munun'una wake. Ndomunga unonzi ndikeini. Vakauraya munun'una wake Abheri. Mwari ndobva auya akabvunza akati ko aripiko Abheri? Genesis 4. Aripi Abheri? Akanzi ina handisi muchengeti waAbheri. Mwari akati ndiri kuona ropa rapi? Ropa raAbheri riri kutaura. Saka kana iye Mwari achitaura kuti ropa raAbheri riri kutaura, iye Abheri wafa. Iye Mwari ndiye wakataura. Imi munogona kuti vakafa vachaunoziva muchiti mobva mubhaibheri nderaMwari. No, I think kana tasvika ikoko tinatoti biblical language. Kune zvinhu zvakawanda zvinonzi naMwari zvinotaura kunyange uchiziva kuti hazvitauri. Nekuti very specifically inoti ropa raAbheri. But I want also to direct you since iri Bible truth zvakakosha kuti tinge tichitarisawo nemavhesi anotibatsira kuti tibate James chapter 5 verse 4 inoti tarirai mubayiro wevaranda venyu vakacheka minda yenyu wamakaramba nawo nekunyengera unochema nekudanidzira nekudana kwavacheki kusvika kunzeve dzaShe wohondo. Mubayiro urunzi unochema wamari yamusina kupa vanhu. Handiti iri kuchema. Imari iri kuchema. Mari haicheme. So zvirikunotaura ndezvekuti pane justice. It's a call for justice. Kuti Mwari aroti pane pasina kuitwa justice. Ndakatarisa ndikazviona. Cain munyaya yake ropa haricheme. Ropa haritauri. We know original blood doesn't speak. But Mwari paroti ropa rake riri kuchema aroti I hear there is an injustice yaitwa panyika. Padero ropa reMwari anotaura mubhuku raGenesis chapter 9. I think it's important kuti vanhu vanzwise Genesis 9
verse number 4 inoti asi nyama kana ine upenyu hwayo iro ropa rayo musaidya iyo. Zviri kwazvo ropa renyu iro upenyu hwenyu. Ndicharitsvaga ndichiritarisa pazvipenyu zvose. Ndichatsvaga upenyu hwomunhu paruoko rwomunhu neparuoko rwehama yamunhu. Anani anoteura ropa romunhu, ropa rake richateurwawo nemunhu, nekuti Mwari wakaita munhu nemufananidzo wake. Saka Mwari atanzi upenyu hwenyama huri muropa. Saka kana munhu akanga aurayiwa ropa rikadeuka parasika upenyu muropa, mublood. Saka kana chida kutsvaka kuti munhu ane bvepi, tinotora even DNA, because DNA ndiyo inotaura kuti ndiani munhu. Kureva kuti the image of God, what God have done in the blood, dance in Acts chapter 17, for God have created all men with one blood. Hazvina basa kuti uri murungu, hazvina basa kuti uri munhu mutema, tese tinosangana kuropa rakafanana. Ropa remunhu wese riri red, whether uri black, whether uri white, whether uri pink, ropa rako it's red. And even ukaita accident vanototi kana vane rotogurupa ropa rayera vachiisa group A, group B vachidaro, unogona kutora ropa remurungu rotoiswa mauri uri munhu mutema harirambe, because ropa upenyu. So Mwari aringoti parasika upenyu. I feel kuti there is injustice at you. Have killed, you have murdered. So the blood is speaking. As the man speaks, kuti pane injustice yaitika, munhu haana kupiwa mari yake, ziya rake rakadonha but haana chaakawana. So God is just seeking vengeance in the blood radeurwa. Saka ati kana ukadeura ropa remunhu, iwe rako unofanira kutodeurwa, nekuti Mwari akaita munhu nemufananidzo wake. So we then need to venture into that. Taverenga mavhesi anotsvaga, hazvina kunzi Abel achiriko, hazvina kunzi Abel ari kurarama. Mwari chaakataura akati ropa rake ravadeura ndarinzwa, zvawaita ndazviona. Anobva atoti pazasi, zvino nyika yatukwa, iwe watukwa. Anobva atopiwa kesi ipapo naMwari, anokuwana anofanira kukuuraya. Kusvika ukaverenga zvinonzi Kaini akazochema akati kurohwa kwangu kukuru handingakutakuri. Mwari akati ndakuisai maki pana Kaini kuti anani anomuwana asamuuraye. So zvirongomira kuti there is injustice, there is God is seeking for vengeance, God is seeking for justice through whatever zvinhu zvaitika panyika. Saka Mwari anoona zvinhu zvese zviri kuitika panyika. I think saka muri kuti imi here zvamatsanangura ndotsananguro yeimwe vhesi kuti ndonga iri kuna zvakazarurwa inobvunza kuti ko muchavaripira ndizvo zvitinenge iri kuna Revelation chapter 6 inogona kuzorezwa nevanhu inoti ndakaona mweya vakanga vagurwa iri pasi pearitari, vakanga vagurwa persecuted. Zvika ndakaona vakanga vagurwa, vakanga vachichema vachiti isusu ropa redu muchatitsivira rini? You see, so the question was, when is there going to be justice for this? Zvaitika. So inonzi Bible language iwe. So tinofanira kutsvaka kuti iri kureva sezvataita. Ukangotora panzi ropa rikuchema utoti ropa rachema, I think also if you've lost it. Mufundisi, maybe regai tibude paropa ndonga matsanangura zvakanaka. Ukati zviri kutaurwa apa ilanguage yomubhaibheri, maybe iri figurative, ichirabwe, asi kapane nyaya yemweya ndonga chinonyanya kunetsa vanhu hakusi kuti uyu munhu wakafa uchipo. Chinonetsa vanhu nyaya yemweya, nokuti mweya uri matiri uyu handiwo Mwari. Yes. Saka mweya waMwari uyu kana ndafa ini unodii? Saka tinoti kana tasvika pa, let's go back to basics. So if you want to understand function yechinhu unodzokera kuna manufacturer, then okuratidza kuti akachigadzira sei chinhu ichi. So creation yemunhu iripo yakanyorwa. So we go back there tonoona kuti pacreation pari kusikwa munhu, what are the ingredients ziri kusevenzeswa, so that we get an understanding of that. So let's go back to Genesis chapter 2. I think inotaura zvakanaka. Genesis 2, in a perfect world, Genesis chapter 2 verse 7. Ndoda kuti muone ukanitange paverse number 5. Mucontext inoti makwenzi esango akanga achigere kuvapo panyika.
nemiriwo yesango yakanga ichigere kumera nekuti Jehovha Mwari akanga asati anaisa mvura panyika. Nyika yanga isati yane mvura. Uye kwakusina munhu kuzorima pasi. Day 6 recreation tinozwa because munhu akazosikwa pa day 6 when the world was being created. From Genesis chapter 1. Genesis 6 day 6 ndo ratinoona muna chisikwa. And vesi kuti anzi by the time ya day 6 makwenzi esako anga asati ako, miriwo yesango yanga isati yako, yabva yatiwonso papasina munhu angarima pasi. Because by day 6 tozoona kuti Mwari anga abudisa pasi pakaoma. Anzi akati pasi pakaoma ngapabude. But kwakusina munhu angarima pasi apa. Asi mhute verse 6 yaisikwira ichibva kupanyika ichinyoresa nyika yese. Kwaiva nemhute yaifamba ichinyoresa nyika yese. Jehovha Mwari verse 7 akaumba munhu. Saka munhu yakuzosikwa manje. Kurova kuti kumashure kweso kwakusina chinonzi munhu. Before day 6 of creation there was no man. Even in heaven there was no man. By this time there was only God and angels. Pangori ni Mwari nengirosi. Munhu anga asati ambovako. This is the first time yatiri kuona creature inonzi munhu iri kucreatwa. Mwari haana kubva kudenga nemunhu. We need to understand that. Mwari haana kubva kudenga nemunhu. Mwari akutanga kutogadzira munhu apa. Ndo pakutanga creation. Kati Mwari paaisika anga ainani. Vamwe vanongo vari accompanied. We know it, of course, Jesus was there. We know, of course, that the Holy Spirit was present. Because Genesis 1 noti pakutanga Mwari akasika denga nenyika, nyika yakanga isina kugadzirwa isina chinhu. Mweya waMwari wakanga the Spirit of God was hovering around the face of the deep. Saka the Spirit of God was there. Mwari ndobati chiedza ngachivepo, chiedza chikavapo. Mwari paaitaura achisika. John chapter 1 noti pakutanga shoko rakanga ripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, zvinhu zvose zvakaitwa naye. Pasina shoko hapana chaiitwa. So aicreate. Mwari ndiye aitaura let there be light. Then Jesus ndiye shoko. Was verse 14 noti shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu. Saka ndiye aisika. Mwari akati ngapave nechiedza. Chiedza chicho chasikwa naKristu, shoko. So we know God was present. The Holy Spirit was present. That's why verse 26 pakasikwa munhu pana Genesis 1 akati ngatiite munhu nemufananidzo wedu. It was a conversation. Ngatichiite munhu nemufananidzo wedu. Akafanana nesu. Akafanana nani? Nesu. The word rikushandiswa kuti God pana Genesis 1 ndi Elohim. Elohim is in plural. It's not in singular. So Mwari muutatu wake. But now ndoda kubusa funga kuti pari kutanga kuitwa creation. This is the first time yatiri kuona munhu. But Mwari akanga atone zvimwe zvisikwa. Bhuku raJobho rinoratidza kuti pacreation pane zvimwe zvisikwa zvanhu zvatogara zvako. Maybe tinogona kuzoona nguva yekutarisa zvisikwa izvi because zvine mabasa makuru azvinoita munyaya yatiri kudzidza. Genesis chapter Job chapter 38 verse 6 na 7 inoti ko nheyo ndiJobho akanga achibvunzwa pamusoro penyika ino. Anonzi ko nheyo dzayo dzenyika dzakatewa pamusoro pei, kana ndiani kwakateya ibwe rayo pakona nyika ine. Verse 7 panguva yakaimba nyeredzi dzamabakwedza uye vanakomana vaMwari vachipururudza nemufaro. Zvanzi unoziva here, ndiudze kana uchiziva pacreation kuti nyika ino yakatewa pai. Unoziva here kuti panguva yandakanga ndichisika pane nyeredzi dzamabakwedza anonzi ma-sons of the morning, anonzi ma-morning stars, anonzi ma-sons of God vakanga vachipururudza. Anzi ndaiimbirwa ndichipururudzirwa. Ndimwari akutoudza Job pana. Saka ma-angels anga agarako ndiwo arotaurwa ma-sons of God. We know bhuku raJobho rinoti zvino vanakomana vaMwari vakati vachinomira pamberi paJehovha. Satan akayari pakati pavo. These are powerful angels coming to represent other planets before God. But we are saying pa creation munhu anga asikwa. Mwari haana kuburuka nemunhu ari muspirit kana kuti ari mumweya. Patiri kutoona munhu achisikwa ndo first time. I think ndo pari crucial ipapo tikakona pagadzira. Ngatione verse 7 yaGenesis 2 inoti Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu. Chinonzi munhu chakutanga kugadzirwa first time. Hakuna ma-angels anoti created neguruva revhu because ma-angels haana kucreatwa achibva muvhu. We don't know kuti nature yema-angels.
yakaita sei, but we know kuti nature yemaangels yakasiyana neyedu in terms of creation, even in terms of hierarchy. Munhu paari kusikwa haana kusikwa akaenzana nengirozi. Hebrews chapter 2 inotibatsira kuwana understanding yezviri kutsanangurwa izvozvo. Hebrews chapter 2, let me read also that verse, verse number 7 yaHebrews 2 inoti panapa verse number 6 inoti, asi mumwe akapupura kwazvo pane imwe nzvimbo akati, ko munhu chinyiko zvamunomufunga? Munhu muri kumufungirei? Kana mwanakomana womunhu zvamunomushanyira? Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa. Munhu akasikwa ari little lower than the angels. Saka in terms of hierarchy, munhu haana kufanana nengirozi pacreation. Munhu akasikwa nevhesi kuna Genesis 2 kwati kuverenga verse 7 hanzi neguruva revhu. Guruva revhu. Saka rava munhu ivhu ndokwaari kubva. Munhu iguruva revhu. But mabvunza nyaya yemweya. Yes, ndopo ndoda kuti ndofara kuti mataura nyaya yokusika. Riri ivhu iri handovhu rinodzokera kuguruva muguva mwe. Ivhu iro rainda iro, asi kakune mweya waMwari. Handiti makati munhu wakafemekwa nemweya waMwari. Saka vanhu kana votaura vanhu azvi waita pass on kureva kuti pane mumwe mukomana wakazotaura watransitina. Ndakaona mai vangu apa vanga vatoti she was transitioning, kureva kuti vabva mune imwe state chimwe zviripo vachienda pane zvimwe, kureva kuti havachararami nevhu, vava mweya chete. Mweya waMwari haufi. No, ndozvandada kuti ndichitsanangura nawo. Kuda mungatsanangura iwo kuti mweya waMwari ndopanenyaya ipapo murambo. Ndonga ndo panotinetsa ipapo kuti mweya waMwari, nokuti vanhu vanoti azvi uyu wabva kune imwe nzvimbo achienda kune imwe. Yes, mweya waMwari wasara. Saka ndowotokumbira kuti vakuru vedu vaiti azvi kana imahwa zvatataura tadira doro muguva, chiti hwaivo pamukwerera ndonga muuziva mukwerera. Chiti hwaivo motisvitsirawo kuna samatenga. Ndo namatiro raita vakuru vedu vakare, kureva kuti vaziva kuti kuna Mwari. Asi vaihwisisa kuti azvi kune vamwewo vanhu vasiri venyama vava kurarama mumweya, vanogona kuvabetsera kusvitsa kuna Mwari. We appreciate all those thoughts ndati zviri cultural. Zvinhu zvinotendwa nemacultures. But now zvakakosha kuti tichipa Bible truth. Topfungwa ndida kuti Bible inodzidzisa kuti chipa nyaya iyi. Kana vechivanhu varipo vachida kuzoya vachitsanangura vanogona kuzopiwa nguva sezvamadaro. Ngatasei zvakanaka mavhesi anoda kuverenga panyaya iyi. Jehovha Mwari akaumba munhu, Genesis 2 verse 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu. Chinonzi munhu chakagadzirwa neguruva revhu. Saka munhu akatogadzirwa neguruva, bva zvatopera. Anditika bvatomira Mwari akati munhu, but munhu anga ase pa this point yaaumbwa, aiswa maoko, aiswa musoro, aiswa nzeve, aiswa maziso, zvese zvaapo, anga asiri functional, anga ango mutumbi chete. Wakangofanana munhu wafa. Anga angori mutumbi, munhu asi asiri mupenyu. Saka Mwari amutumbi wagadzirwa, Mwari akabata. Jehovha Mwari akafuridzira mweya woupenyu munhu mumino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Munhu akava mweya mupenyu. Chirungu chinoti man became a living soul. Mweya mupenyu akava mweya mupenyu. Ndizvo saka uroti makaita zvamakatita zvimuri mweya mupenyu. Yes. Saka chinonzi mweya mupenyu chiro chitakugadzira ivhu rasanganiswa nemweya waMwari. Mwari akafuridzira kuti mweya woupenyu wakanga uri muna Mwari kuti chakafuridzirwa naMwari muna Adhamu, asi munhu mumwe wemweya. Chinonzi munhu chachatoumbwa, vhesi kuti chakaumbwa neguruva revhu, but chachisiri pamunhu uyu mweya unopa upenyu kumutumbi kuti uchirarama achiva mupenyu. Sei ari kunzi mweya mupenyu? Nekuti Mwari munhu waasika
asikwa nemweya, because vhesi inotaura pana John 4:24 Mwari ndimweya, vanomunamata mumweya nomuchokwadi. saka aifanira kuva mumweya mupenyu, kuva munhu kureva kuti he was in the spirit, akanga ari munhu ari mumweya saMwari ndimweya. But we know tikutarisa maingredients ake kuti munhu Eve guruva refu, but chaiswa naMwari mari mumweya weupenyu. Saka mubvunzo unoti unonzi mweya weupenyu uwu wakafuridzwa naMwari unorarama here? Ndoda kuti munzwe Job achitsanangura 33:4, because taona kuti mweya weupenyu wakafuridzwa naMwari, akafuridzira mumino, kurota wakapinda nemumino ndobva wapinda mumutumbi wanga wasikwa. Job 33:4 inoti mweya waMwari wakandiita, kufuridzira kwawamasimba ose kwakandipa upenyu. Mweya waMwari ndo wakandiita, because akaitwa nemweya waMwari, ispirit. He was created in the spirit, he was created from the dust. Zvaitwa nemweya waMwari ndobva asikwa munhu, ndobva amira. Vhesi abvati paakamira abvati kufuridzira kwaMwari kwakandipa upenyu. Saka uchinzi mweya weupenyu. Mweya weupenyu uwu hausi munhu bedzi wakafuridzirwa, unonzi mweya weupenyu, inonzi the breath of life nemamavhesi echirungu. Hausi mumunhu bedzi, even mumhuka wakaiswawo. Ndoti timbokombera creation yemunhu neyemhuka hazvinambosiyana, but tisati taenda apa, munhu akatsanangurwa naMwari, because mubvunzo unoti munhu mweya here kana kuti munhu nyama, because kuna vanoti munhu mweya. Ndakanzwa mumwe akanga achiimba achiti munhu mweya zvamunomuda Jesu, munhu mweya zvamunomuda Jesu. Hatisi waimba asi tinonzwa vanhu vachiimba. So vanhu vanoti aya munhu haisi nyama, munhu mweya. But nda kuti uone kuti munhu Eve Genesis 3 inotsanangura kuti munhu Eve chiri kunzi mweya weupenyu isimba raMwari rekupa, zvataura Job kuti kufuridzira kwake kunondipa upenyu. Isimba raMwari rinopa upenyu kunyama kuti ichitanga kurarama. Chazotsanangura kuti kana wafa chii chaitika. But I want you to also to listen Genesis 3. Panapa Adam akutsanangura Mwari because akufanira kuzofa nekuti haana kuteerera. Genesis 3 verse number 17 kusvika verse number 19 inoti kumunhu akati zvawateerera inzwi remukadzi wako iwe Adamu, ukadya muti wandakakurayira ndichiti usadya, zvino nyika yatukwa nemhosva yako, uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose oupenyu hwako. Verse 18 ichakuberekera minzwa neutunga mbeva, iwe uchadya miriwo yesango. Uzozitaura Mwari ari kupa kesi yake. Verse number 19 uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu. Teererai, uchidzokera kupi? Kuvhu. Mwari akumutsanangura mafambiro auchaita pakufa, ndokwata kutenda. Uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Iwe takakutora kubva kuvhu, hatina kubva newe kudenga. Takakutora kubva kuvhu, wakatorwa kwariri ivhu. Zvauri guruva, zvauri guruva uchadzokerazve kuguruva. Mwari amutaura zvaari uri guruva revhu. Genesis 2 Mwari akaumba munhu verse 7 neguruva revhu. Zvatachitsanangura pesa zvinonzi munhu iguruva revhu, ndo mutumbi. Pawakanga waumbwa wanga usina bedzi mweya unopa upenyu, ndo wakafuridzirwa naMwari kuti guruva revhu iri richitanga kurarama. Mwari ari kumutsanangura zvaari. Hapadi mavhesi akawanda. Hana Mwari iwo zvatakuita, uchadya zvibereko zvako uchitambudzika mazuva ose oupenyu hwako kusvikira uchidzokera kuvhu. Wairi kudzokera kuvhu nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva, anonzi uri mweya, zvauri guruva uchadzokerazve kuguruva. Right. Okay, ndapahwisisa pamuri kutaura mufundisi kuti nyama iyi ichi ndo chinofa ichi, nyama, asi mweya waMwari haufi. Mweya waMwari wamuti mweya waMwari chiya? Hakuna nezvatadziva. Wakafemerwa. Aiwa, mweya waMwari chii? Munhu here? Mweya waMwari
uri mumunhu. mweya waMwari isimba raMwari rinopa upenyu, Alright. haasi munhu. Saka tahwisisana ndo. ufe haurarami. Saka ndonga ipapo Mweya tahwisisana. haufe haurarami, asi mweya unopa upenyu Eh. kumunhu kuti ararame. Okay. Iwo haunzi unofa Eh. kana kuti haunzi unorarama. Eh. Unodii mweya? Mweya uno ndo unopa upenyu. Eh. Isimba zvakafanana nekuti TV nemagetsi. Eh. Chinoona iTV, chinobatidzwa iTV. Kana pasina magetsi haukwanisi kuibatidza, inonzi yakafa. TV haisi kubaka. Haugoni kubatidzawo magetsi. Haugoni kuti magetsi anobaka. Magetsi ndio anobatidza TV. Haugoni kuona magetsi. Kana magetsi ari ega agona kunzi ari kushanda achionekwa. Tinoona simba remagetsi kana abatana neTV. Mweya upenyu kana uri wega hatigoni kuona simba rawo. Simba remweya upenyu rinooneka bedzi kana rapinda mumunhu. Ndada kuti ndikupei muone kuti handi munhu bedzi akapiwa mweya woupenyu. Even mhuka dzinawo futi mweya woupenyu. Alright, mufundisi. Maybe kuda mungangoda kuti munditsanangurire kuti munhu afamba handiti pane mweya wamatauro ndo wakapiwa, ndo simba raMwari. Wakabuda muna Mwari because akaita Yes. kufurikira. So ini kuona kwendoita ndikokuti vanhu vanotaura nezvevakafa havasi kutaura neguruva iri rakadibwe handiti, vari kutaura nesimba ramataure kuti simba raMwari ndo rariri mumunhu. Nokuti isi chikura vaiimba vachiti Mai Maria murevererei munhu kuti kana afa mozoti waidii, wainamata. Hanzi unenge aita kune imwe nzvimbo hamene kunonzi kupegatora. Saka unoda kubetserwa kuti mweya wake udii. Aiwa no izvozvo zvinotoda kuti tizvigadzise. Saka tauya kuti gadzise haisi dzidziso yawo. Saka dzidziso iyoyo manje ndoda kuibatanidza nezvamataura kuti imi mataura kuti mweya womunhu simba raMwari. Nokuti vanhu ava vari kuti uyu haachasi munhu wava mweya, ndosaka vachiti waane simba. Ndozvatiri zvavari kutaura izvo hasi zviri kudzidziswa nemavhesi. Okay. Mavhesi haasi kuti Mwari akaisa munhu womweya mumutumbi. Mavhesi haasi kuti Mwari akaisa a spiritual man. Wakaisa mweya wake. Akaisa mweya weupenyu. Ndiwo mweya waMwari. Ndozvatira kuti saka ngatimbotsanangurei chinhu ichi. I think kuti tizive. Ndiri kuti isimba raMwari rinoita kuti mutumbi uchitanga kurarama. Zvafana nesimba remagetsi rinoita kuti TV ibake. Saka zviri zvikabatanidzwa zvitava neTV inorarama. But focus yedu isusu inenge iri paTV haisi pamagetsi. Magetsi hatine nawo. Tinomada because anoita kuti TV ite ishande. Saka chinonzi munhu hausi mweya upenyu. Chinonzi munhu igurwa. Saka Mwari atomutsanangura akati iwewe zvawakuita atoudzwa zvaari. Hanzi kana wapedza kudya zvokutambudzika kubva pazero chiso chako unodzokera kuguruva nekuti takakutora kuguruva. Zvauri guruva uchadzokera kuguruva. Haana kunzi zvauri mweya. Haana kunzi wozotipawo tozotora mumwe wako wauina imomo tozoona kuzvokuita naye. Atonzi zvauri guruva unodzokera kuguruva. Ndinoda kuti ndiverenge Genesis 2 verse number 19. Pacreation apa Jehovha Mwari akaumba nevhu, mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga akadziisa kumunhu kuti aone kuti angadzitumidza mazita api. Chimwe chinhu chakasikwa nevhu imhuka dzose dzesango, shiri dzedenga. All creatures, living creatures, were created from the dust of the ground. Samubvunzo unoti tinotaona kuti munhu akasikwa futi achibva kuvhu. Mhuka dzine nyama ose wanhu. Imwe nyama inotodyiwa nevanhu. Kana yemunhu kuna vanotodyiwa. Ikaita munyama kusangana neshumba inodyiwa. Nyama neropa zviri mumhuka zviri pamunhu. Mhuka dzine nyama, munhu ane nyama. Mhuka dzine ropa, munhu ane ropa. But pataverenga panyaya yemunhu, munhu anzi ane mweya woupenyu. Saka zvikuita sekuti ane extra advantage nekuti azonzi ane mweya woupenyu. Munhu ane nyama yeguruva refu obva anzi akafuridzirwa mweya woupenyu mumhino dzake. Ko mhuka idzi dzakasikwawo neguruva refu dzine mweya woupenyu here? Right?
Genesis paridzi I think yakanaka iyoyo kandiibatanidza right pana Genesis baba atimboende kure. Genesis chapter creation chapter 1 verse 29 yaGenesis inoti Jehovha Mwari akati tarira ndakupai miriwo yose inobereka mbeu iri panyika yose nemiti yose ine miti inobereka mbeu kuti zvive zvokudya zvenyu, mhukawo dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvine mweya weupenyu ndazvipawo meri wemunyowa. Mhuka dzose teererai dzenyika, shiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvine mweya weupenyu ndazvipawo meri wese munyowa. Kuti mhuka dzose dziri kukambaira panyika, shiri dzese dzedenga zvanzi naMwari dzine mweya weupenyu. Wanzi uya munhu akaumbwa neguruva revhu akapiwa mweya weupenyu maari. Muparidzi kusimbisa pfungwa iyi. Bhuku raMuparidzi rinotsanangura same thought chapter 3 verse number 18 inoti panapa nchidzika nayo kusvika verse number 20. Ndakati mumwoyo mangu izvi zviri kuitwa nekuda kuwana kwomuna wavanhu kuti Mwari avaedze kuti ivo vamene vakuone kuti vakangoitawo semhuka. Zvinhu zvese izvi ndakati Mwari arongozviita kuti vanhu vaitwe tested, kuti vanhu vangoona kuti vakangoitawo semhuka, nekuti zvinoitirwa wanakomana wavanhu ndo zvinoitirwawo mhuka. Munhu haana paanopfuura mhuka, nekuti mufiro womunhu ndiwo mufiro womhuka. Mufiro unoita munhu ndo mufiro unoita mhuka. Zvose zvine mweya mumwe, mhuka nemunhu, mweya weupenyu uya uri mumunhu. Taunzoona Genesis Mwari achiti mumhuka umu mune mweya weupenyu. Hanzi zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka nekuti zvose hazvina maturo, zvose zvinoenda kunzvimbo imwe, zvose zvakabva kuvhu, zvose zvichadzokerazve kuvhu. Two things that have been compared nabhuku raMuparidzi, ivhu nemweya. Adzokera kucreation akati pakucreatwa munhu haapfuure mhuka. Pacreation masikiro akaitwa munhu akabva kuvhu, mhuka dzakabvawo kuvhu, noti zvose zvakabva kuvhu, zvose zvakapiwa mweya mumwe. Saka zvatiri kutaura nezvekuti kana tikabvumirana nevanhu ava vari kutanzi chafa inyama, ivhu, mweya wararama, zvinoreva kuti nemhukawo dziriko dziri kurarama in the realm, dziri kutoexista. Alright, mufundisi, ndohwisa zvimotaura. Tine mweya unoita kuti munhu ararame. Handiti ndorangoti munditsanangurire zviri simple. Panofa munhu chii chinoitika kumweya? Okay, Bhaibheri rinotsanangura kuti zvinofamba sei. Muparidzi chapter 12 verse 7 inotsanangura pfungwa inokosha. Muparidzi 12 verse number 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa. Saka guruva rinodzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, mweya unodzokera kuna Mwari akaupa. Saka chinonzi kufa irivhesi yecreation. Mweya uchidzokera kuna Mwari. Kuna Mwari wakabva pai? Ndokwawakabva. Wakabva pai exactly position yawo. Ndei papa ndo. Ayo kavhesi yati Jehovha Mwari akafuridzira. Ndiyo akafuridzira, wakabva muna Mwari. Saka unzi unodzokera muna Mwari akaupa. Alright. Saka kana tichiti wakafa wari kudenga zvino kuti wari muna Mwari. Ndo mawari muna Mwari. Mupai wachigara pai manje malangisi. Saivo ndozomungati bozi inzwa chakabuda muna Mwari hasi munhu. Chakabuda muna Mwari mweya unopa upenyu kumunhu. Saka kunzi magetsi aenda adzokera kupi? Ukaripa. Ungasvika here woswi kuti aya ndo akabva kwaifiridzana, waenda ukaripa, kuti aya ndo akabva kuchitungwizana, haumaone. Simba radzokera marabva mukaripa, rorwa futi rodzoka. Yemagetsi
magetsi kana ndizvozvo iti kuti nyaya yesimba chakabuda muna Mwari zvataurwa paipa ndo simba ranzi namuparidzi riri mumhuka. Hanzi ndizvo riri kuitawo mhuka. Mhuka dzine simba iri dzikafa mhuka simba iri rinongodzokera kuna Mwari. Vanhu vakafa simba iri rinongodzokera. Saka ipapo mufundisi pemuri kutsanangura kuti kudzokera kuna Mwari ndonga ndo pane nyaya kuda ndonga ndo pasingahwisisiki. Nyaya ingoripo ndeyekuti vanhu vanofunga kuti mweya utaura munhu. Mweya ndo zvasaka tiri kuemphasize kuti mweya hausi munhu. Isimba ndosaka zvanzi naJobho kufuridzira kwaMwari kunondipa simba. Mweya waMwari wakandiita kubva kugurwa refu. Kufuridzira kwaakaita kwakandipa simba. Isimba haasi munhu. Ndosaka ranzi rinodzokera kuna Mwari akaripa. Saka kana Bhaibheri rakutaura pamusoro pevakafa Muparidzi 9:5 rinotichipa pamusoro pevakafa nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva. Ndiyo ya definition yekufa. Kunonzi kuchifamba kana uchinzi wafa manje wapinda mustate yekusaziva. Simba raMwari rikabva pauri sezvaita TV nango ukachibaya so haichabake. Simba radzokera magetsi aenda. Nango mukaidii munoda kutoisa simba kuti ione. Saka kana munhu afa manje zvauzi neBhaibheri anoziva achiri mupenyu. Kunonzi kufa manje wakupinda mustate yekusaziva. Kana wafa hauna chauchaziva. Hauchakwanisi kurangarira. Inototaura pazasi papa ichitaura zvimwe zvaasisagone kuita. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa Muparidzi 9:5 na6. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva kunyange nemubayiro havachina nekuti havacharangarirwi. Rudo rwavo kuvenga kwavo negodo ravo zvose zvapera. Rudo rwavo kuvenga godo zvapera. Zvakureva kuti wafa wanaka. Wafa meno kuti munoti wanaka here. Anogona kunge anaka nekuti hapana kana anga akandivimbisa kuti uchazviona. Kana afa hapasina zvokuvimbisana. Kana akati hanzi pamba pako ipapo ndiri kupa uya akafira murodhi. Hanzi godo handiti. Ruvengo. Zvapera. Handi muri kuona mukatarirapo pari kutaurwa mabasa akaipa enyama. Aiwa pata akanaka acho. Verse 6 yati rudo rwavo rwapera. No. Alright. Rudo rwavo rwanguva hwadii hako. Saka hauchina rudo rwaunopiwa neakafa. You know, I've lost also my both parents, my father, my mother. I lost them. I can't feel that love anymore. They are gone. Alright. Ipapo kuda so kana nafa rudo asina. Hauchakwanisa kuti baba nditengerewo maswitsi. Harwisi rudo rwevanhu here. Rudo rwevanhu hakuna kunaka ka. Tiri kuti we can't feel that anymore. They are gone. Alright. Kaveneka kumusoro ko I think ipa verse number 4 inoti kana munhu achiri pakati pevapenyu. Pakati pevapenyu vose ane chinhu chaangatarira nekuti achiri mupenyu achiri pakati pevapenyu nekuti imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Muzore chirau chashandiswa pana abva apa example kati no kana munhu achiri mupenyu achiri pakati pevapenyu ane chinhu chaanogona kuitawo nekuti mupenyu achiri pakati pevapenyu nekuti imbwa mhenyu ka iri nane patori neshumba yakafa zvokuti unokaisirwa shumba yakafa nembwa mhenyu ukanzi uda kukuita nesaidi ripi pane pitbull neshumba yakafa ukansadza rodhi yauda kushandisa akachenjera ashandise rodhi yepitbull achiti ndiko unozojiwa neshumba yakafa. Imbwa mhenyu ine simba kupfuura shumba yakafa. Alright. Panonzi munhu wafa paya vamwe vanhu kana vachitaura nezvakafa vanoti may his soul his or her soul rest in peace. Mweya wake ngaudii kaupokazora kureva kuti chiri kutaurwa nevanhu vanotaura kuti vakafa vanodzoka havasi kuti vachadzoka vari vamarufu. Mataura kuti sekuru marufu vakatisiya handiti asi chinodzoka mweya wavo ndozviri kutaurwa kunzi may her soul rest in peace. Kureva kuti mweya uyu kana tikarega kuugadzira tozvotaura unotinetsa. No, ipfungwa yakanaka yamuri
mataura mataura zvakanaka mukati ndo zvinotaura vanhu nekuti vanhu havanzwisisi. Vanoti chinhu chinonzi soul hachifi. Chinonzi soul kutinzi pane soul, Genesis chapter 2 verse 8, for God created man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Man became a living soul. Saka dust of the ground plus breath of life creates living a soul. living soul. Munhu anorarama muupenyu. Saka ngativerengei kuti kuroti ndini soul ndini ndiri muri mupenyu a component of breath plus dust panogadzirwa inini ndinonzi a living soul. Bhuku raEzekiel, I want to direct you to that book. Ezekiel chapter 18 verse 4. Inoti, behold, all souls are mine. All souls are mine. The soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. The soul who sins shall die. The KJV, the soul that sinneth shall die. So can a soul die? Yes. Was ndini a living soul. If I sin, ndinofa. Okay. Saka kureva kuti chichatongwa chii naMwari? Because mubvunzo wako ndewekuti kudenga kuchaenda chii? Nyama inodiwa kudenga iyi. Ko chakatadza chii pamunhu? Because tadatadza confusion yacho. Chinotadza pamunhu chimweya kana kuti nyama? Kana mukamati mweya unorarama. chinotedza inyama. Ko mweya unenge uchiitei? Mweya ndiwo Mwari Unenge uchiitei? Mweya unozobva woenda. Uchiiti aiwa ndati paupombwe. Muri paupombwe. Chinenge chinakirwa chii? Ainyama. Ko mweya unenge uchiitei? Unenge uchinamata? Mweya Mwari unokuziya. Vanotaura kuti hazi kana munhu vanoita upombwe vanonzi hazi mweya. Saka nyama ichatongerwei? Mabasa ayo enyama. Inotongerwei chiyo isiri munhu? Handi haisi munhu here nyama? Handi munhu mweya? Munhu inyama. Aiwa kakuri nyama. Mati imi mune munhu ari mumunhu. Womweya. Saka muti pamunhu pane vanhu vairei. Pane munhu womweya. Ndokunga muna ndikuisisa. Zvendiri kutaura ndezvekuti munhu is a combination. Mubatanidzwa wehuruva nemweya waMwari wakafemerwa munhu. Chii inonzi mweya waMwari chii? Breath of life. Chii ichocho? Munhu here? Mumwe munhu here? Atone wokuti akamiswa pane nzewe, ane makumbo seni, ane miromo seni, anonzwa seni. Saka aiwa mati uyu kana afa moti uyu haapoka. Muri kuti inini? Ko anozodzoka wana achinzi akutaura. Ndopandanga ndichiti. Anozodzoka wana achinzi akutaura pakati peupenyu. Ndopandanga ndichiti chirahwe chacho hachisi chokuti here vanhu kana vachiti uyu munhu uchatibetsera kana afa. Handiti. Vari kutaura kuti mweya wangu. Ndo zvandiri kubvunza izvozvo. Ndazvinzwa izvo ndozvavanotaura. Chiri kunzi mweya ichi. Ngatiti tiri panapa nemi. Nyama tiri kuiona ndiyo yamunayo ichi. Ngatiburitsei chiri kunzi chiri mamuri. Chiri kunzi mweya ichi newanhu. Tichisapa. Tikachisapa chakafanana nemhere in terms of number 1 chine maoko here. Chine makumbo here. Zvoti chikabuda mamuri chinoonera pachifamba. Chinotaura here. Achionekwe. Ndikuti aiwa kuti chinooneka ndikuti even chiri mumweya macho. Machiri imomo chinotaura here. Achitauri. Achitaura ko panonzi padzoka munhu akafa ari kutaura. Chitaura chii? Chinotaura kandopa pazvakazotaurwa kunzi kuda pane chirahwe chiripo. Vanonamata Mwari. Handiti. Vanomunamata mumweya nomuzokwadi. Saka imi mukatarira mweya umu Bhaibheri rinotaura kuti isusu nemaziso enyama zviri mumweya hatizvioni. Ndosaka mukomana uya muranda akabati listen tine izvi zviri mumweya zvatotoziva. Mumweya mune ngirozi. Ondeka ngirozi dziri mumweya dzinomboonekwa nevanhu.
tine evidence iyo mubhaibheri. Ngirozi padzinoonekwa anoti ndakamuona akapfeka nguo chena, ruoko rwake rukandibata kurati ngirozi dzine maoko dzinopfeka. Akataura neni akati munyora kutaura kurati ngirozi dzinotaura. Saka even zviri mumweya hatisi kudziona ngirozi asi we know nekuti akanzwa nezvadzo kuti dzinopfeka, we know kuti ngirozi dzinotaura, ngirozi dzine maoko. Zvino akauya akanomira pamusoro pearitari. Ngirozi yakanga ichiona Zakaria kurati ine makumbo inomira. Ingirozi iri mumweya. Taakuda kutaura mweya wamuri kuti uri mumunhu. Kuti mweya uri mumunhu uyu chiri kutaura izvo pamuri chii? Inyama yekuti mweya chiri kutaura izvozvo. Pane combination yenyama. Aiwa chiri kutaura izvo chii? Chibudisa izvo chii? Munhu chii? Munhu anorarama sekuverenga wamaita iguruva nemweya womwe. Mweya uri kuitei pari kutaura? Mweya ndo unotoita kuti munhu ataure, nokuti kana pasina mweya munhu ataure. Kuti saka mweya unotaura, ukaburiswa mumunhu unotaura here kana wafa? Achatauri wafa. Ko mweya unosara uchitaura here yafa? Usati. Hautauri. Wadzokera kuna Mwari. Aiwa pati handiti panyika pana patinoona here vanhu vachiva vachitaura ka wachinzwa. Ndo petiri kuti zve mufundisi. Ndo pane heresi yachiri kutaura ka. Ndo heresi ka. Kuti you can't balance that. Mubvunzo yandiri kubvunza iri critical. You can't balance that. Ndo Because Bible rataura kuti munhu guruva rinodzokera kufa. Mweya unodzokera kuna Mwari wemunhu wese. Nekuti Mwari ndiye akaupa, either ndewe n'anga, ndewe mbavha, ndewe muroyi, ndewe mhombwe. Alright, mufundisi. Mweya weupenyu unodzokera kuna Mwari. Ko kana Jesu achiti yasvika nguva yokuti vanonamata Mwari vamunamate mumweya nomuzokwadi, nokuti Mwari mweya, kureva kuti mweya uri mumunhu handi mweya womwari, ndo wamaverenga. Ayo mavhesi ayo it's actually iyo yatova imwe story, it's actually a confusion. Bible kanachiti Mwari anamatwa mweya nemuzokwadi. Munhu Romans chapter 12 I think in help you. Romans 7 verse 14 inokubatsirai kuwana understanding yezvamuri kubvunza. Romans 7 verse 14 inoti nokuti tinoziva kuti murayiro ndewo mweya. Murayiro waMwari uyo ndewo mweya. Usaba, usauraya, usaita upombwe. Ndezvemweya zve. Handitika. Murayiro ndowe mweya. Nekuti Mwari mweya. Saka even murayiro wakapa uri pamweya. Murayiro ndewo mweya asi ini ndiri wenyama. Ini ndiri munhu wenyama. Harisi wemweya. Nenda munhu wenyama. Ndakatengeswa pasi pezvivi. Saka zvivi ndo zvakatiita vanhu venyama. Ichi takasikwa naMwari wemweya. Saka kana tiri wenyama, Romans 8 verse 7 na 8. Romans 8 verse 7 na 8 inoti nokuti kufunga kwenyama kunovenga naMwari. Kufunga kwenyama kuyaka manje. Nekuti ndiri wenyama ndakaiswa muzvivi. Nekuti ndiri muzvivi ndakufunga panyama. Kufunga kwenyama kunovenga naMwari. Nekuti hakugone kuzviisa pasi pemurayiro waMwari. Nekuti hakugonewo. Murayiro weyo ndewo mweya. Asi kufunga kwenyama nje kunovengana nemurayiro waMwari. Saka tichiba, saka tichiuraya, saka tichiita upombwe, saka tichiva. Nekuti tiri panyama. Mabasa enyama. Takabva mumweya nekuda kwezvivi. Vese 8 zvino vari munyama vagone kufadza Mwari. Ndosaka Jesu akuti kune mukadzi uya pamwe kutora mucontext. Akanga achitaura nyaya kuJerusarema. Tiri kunziona mata. Akati mai nguva yakwana. Vakunamata baba wako munamata mumweya nemuzokwadi. Ndauya inini Kristu. Kuti kana ndikanga ndabvisa zvivi zvowana komona wanhu ndikazvirwera pamuchinjwa. Nekuti zvakaita vanhu venyama. Vanosara vava vanhu vemweya. Saka ndo pari kunzi kunamata baba mumweya nemuzokwadi. Hapasi kunzi chiri mumunhu ndo zviri kutariswa. Saka mumunhu hamuna mumwe munhu. Ndozvatatsanangura kuti pachitanga. So munhu chakaiswa mumunhu isimba raMwari. Rinoita kuti munhu. Saka mweya waMwari unodzokera kuna Mwari. Simba raMwari. Zvipanzi mweya. Noita Jobho azvotsanangura. Pana 33 verse 4. Akati mweya waMwari wakandiita. Kufuridzira kwaMwari kwakandipa simba. Kufuridzira kwaMwari kwakandipa simba. Kureva kuti mweya woupenyu. Rimwe zita racho isimba roupenyu. Isimba rinopa upenyu. Isimba rekuti kana rikapinda munhu rinopa upenyu kunyama kuti irarame. Saka ndokura kuti simba roupenyu.
Okay. kuti mweya weupenyu, Okay. the Uyu breath of life, osaka iri isimba rapiwa naMwari. kuti munhu ararame. Uyu haisi pati yaMwari. Asi munhu akatosikwa iye kubva kugorore aine mufananidzo waMwari. Ngatisikei munhu nemufananidzo wedu, Ndobva amupa mweya wake. vachimupa simba rake rekuti ararame. Simba iro harinopiwa munhu bedzi, taverenga rakapiwa futi mhuka dzinaro. Alright, mataura nyaya yemagezi. Kana foni iyi mfundisi ikafa tikaiisa pamagezi haichaji, asi mukauya neimwe foni mukaisa pamagezi inochaja, kureva kuti magezi haana problem. Chine problem iyi ifoni. Zvoreva zvokuti mweya waMwari uri mumunhu hauna dambudziko. Chine dambudziko munhu nyama iyi. Ndosaka zvizonzi payaka ichi chinofa, ichi ndo chinofa nyama iyi, kuti ifuke kusadi kusafa nokusavora. Handiti? Asi mweya waMwari uri mumunhu unodzokera kuna Mwari, ndozvamaverenga. Saka kana vaya vanozosvika pakunamata vakafa vachitaura nevakafa, havasi kutaura mweya here waMwari wabva mumunhu. Ndozvatiri kutaura, mweya waMwari haunamatwi. Nekuti isimba raMwari. Haukunzwi nekuti hauna nzeve, chine nzeve yemutumbi. Nekuti hauna muromo, chine muromo womunhu mutumbi. Hauna maziso, chinoona mutumbi. Saka hakuna mweya waMwari unonzi wakunamatwa. Ngativerenge kuti vakafa vanogona kunge vachinamatawo iwo here. Bhuku raMuparidziri rinoti chipozi, tavaverenga vhesi imwe ikati vakafa varumbidze Jehovha. Mapsalm 117. Mapsalm 117. Mapsalm 115 verse 17. Vakafa havarumbidze Jehovha. Vakafa havarumbidze Jehovha, kunyange ani nani anoburukira kwakanyarara. Asi isu hedu vapenyu tichakudza Jehovha kubva panguva ino kusvika nekusingaperi. Haleluya. Vakafa havarumbidze Jehovha. Hakuna munhu akafa ari kunamata. Kana vechibhoyi vacho vakatoti seri kweguva, hakuna muteuro. Kune rimwe vhesi inosimbisa semupfungwa iyoyi, Isaiah 38 verse 17. Isaiah 38 verse 18. 38 verse 18. Nokuti guva harigone kukuongai, rufu harigone kukurumbidzai. Guva harigone kukuongai, rufu harigone kukurumbidzai. Vanoburukira mugomba havagone kutsvaga zvokwadi yenyu. That's why tisingafaniri kuenda kwavari kuti vatiendese kuna Mwari, because ivo vacho vaburukira muguva havagone kurumbidza Mwari kana kutsvaga zvokwadi yake. Vhesi namba 19 mupenyu mupenyu ndiye ega uchakuongai sezvandinoita nhasi. Mupenyu ndiye ega achakunamatai sezvandinoita nhasi. Mupenyu bedzi ndiye achanamata Mwari. Kana uchiri mupenyu ndopauno namata Mwari. Bhuku raJobhu rinotsanangura futi zvinhu zvisagone kuitwa nevakafa, nekuti vakafa ava vatofa havana chavanoziva. Job chapter 7. Alright, saka mufundisi, kuna ndoyanda kuhwayi, regai ndione kuti ndakuhwayi here. Tiri kuti isusu mweya waMwari uri mumunhu. Kana munhu afa, mweya iwoyo hauchina kubatana nemunhu uyu. Hauchinei, hauchina chokuita nemunhu uyu. Iti isimba raMwari. Zvawakanzi mweya neshona ka shona ndizvo zvese mweya. Zvese shona inoti mweya. Kopa yake kuchoti breath. Kufuridzira of life. Chirungu chinoti breath of life. Kufuridzira kweupenyu. Ndozvetiri kuti spirit of life. Chirungu hachiti spirit of life. Chirungu chinoti breath of life. Kufuridzira kunopa upenyu. Saka munoti simba raMwari roupenyu, because ndo simba rokupa upenyu. Shona iri kuti mweya zvakafanana naMwari kati mweya upenyu. Shona inoti mhepo inoti mweya. Ndo pandoda kubvunza kuti iwo mweya uyu hausi mweya wokuti uyu ndo wava marufu. Mweya kana ndatofa, mweya wangu wandinawo hauchazi murambwi. Handitika? Hatingati mweya uyu ndi murambwi. Handitika? Saka
hatingaunamati. hazvigoni saka vhesi yati vakafa havarumbidzi Jehovha. Alright, mufundisi, regai timboverenga. Pane bhuku iri rinonzi Makabhisi. Hatizi kuti munoti china. Makabhisi handiriziva ndisandaroona. Ibhuku risina kupinda mubhaibheri. Ndakanzwa nezvaro but handisati ndambori. Yes, iro bhuku raMakabhisi rakabva mubhaibheri. Harina kupinda pakazogadzirwa bhaibheri. Pacanon. Pakanona ichi. Makabhisi 12 verse 42 kusvika 44. Tinoona kuona kunamatigwa kwevakafa. Ndozvakaita kuti risapinde mubhaibheri because rinocontradicta zvidzidzo. That's why risina kuiswa. Handi vakanga vachiita canon vakanga vachitarisa. Kuti varege saka vakatoona kuti tikaisa izvi tatokanya dzidziso yese yebhuku. Because hatina zvimwe zviri mubhuku iri. Zviri mu66 mabhuku atinawo zvinosapota pfungwa iyoyo. Tichiona wakafa wachinamatira hamuna pfungwa iyoyo. Koroti katongesa pfungwa yebhaibheri rakutopikisana. Kuzoti mavhesi akutaura kuti vakafa havanamati. Vakafa vatsvake zvokwadi. Saka navakunamatira zvoreva kuti bhuku ndopakutobuda munyaya dzekuti bhaibheri rinopikisana. Alright. Ko apa pana Luka 16 verse 19. Toibata kusvika ku 16 verse 26. Yaruka. Pane nyaya yaRazaro. Hameno kuti mungaitsanangura sei kuti No, it was a parable. It was a parable. I see nyaya yakanga yaitika. It was a parable. I think we can quickly deal with that. Matthew, iri kuna Luke, I understand. Chapter 16, but Matthew chapter 13 verse 34 inoti panapa zvinhu zvose Jesu zvaakaudza vanhu vazhinji akavaudza nemufananidzo. Haana kutaura chinhu kwavari asingafananidze. Zvinhu Jesu zvaitaura vanaiudza nemaparables. Haana kutaura chinhu asingaise maparables. Kuti zviitike zvakarebwa nemuprofita achiti. Muprofita ataura ndi Psalm 78 from verse 1 ndopano kuita vhesi inoti ndichashamisa muromo wangu nemufananidzo. Ndichataura zvakanga zvakavanzika kubva pakuvambwa kwenyika. Saka ndiri kutaura maparables because ndiri kutaura zvinhu zviri hidden. Zvakavanzika kuti chinhu chikanzi parable chinhu chine hidden language. It's not a literal language. When you read parables are not literal. Kazi pamba pana vasikana vane 10 vane mafuta vane mwenje. Unofanira kutsva kuti vasikana sei vari 10 vasiri 9 sei vari 10 vasiri 5 sei vane mwenje. Alright, mwenje unorevei, mafuta anorevei. Ndoda kuti vanhu vabate kuti kana tichitaura kuti iparable tinongoti zvinhu zvakafanana. Saka tinofanira kudhikota. Saka tikaenda muparable iyoyo yamukutaura yaLazarus nemupfumi tofanira kugona kutsvaka kuti chii chiri kutaurwa naJesu. Iyo yakanyorwa iri kuti parable. Noti dzimwe tinoudzwa kuti zvino Jesu kuna Luke kwacho. Yes. Jesu wakataura kuti wakapa pamufananidzo. Apa wakataura here. Akataura. Luke chapter 16. Parable yakataurwa nokuti papasekwa. Luke chapter 16 verse 14 inoti zvino vaFarisi vakanga vachida mari vakanzwa zvose zvaakanga areva vakamuseka. Vakanga vachiseka Jesu vaida mari vakamuseka. Saka Jesu akataura akati mumwe mufumi wakanga aripo waipfeka nguo tsvuku nemicheka yakaisvonaka nokufara zvakaisvonaka misi yose. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro wakanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake achida kuzvigutsa nezvaiwa patafura romufumi, kunyange nembwawo dzaiva dzichina zvamaronda ake. Ndo parable yacho. Ngati haina kunyorwa kapo kuti iparable. Aiparable, it's a parable. It's a parable was inyaya. Kwese even mukatadza kumusoro hapana paitaurwa mubhuku raLuke. Hapana. Aingotaura. Ukaverenga vhesi 8 vataura drakema. Luke 15. Ndopiko mukadzi ana madrakema ane 10 kana akarashika. Kana akarashika nerimwe akarashikirwa nerimwe angarega. Hapana munhu zvino mufananidzo wakati. Vhesi 11 inoti zvino pataura zvino mumwe munhu waiva nevanakomana vaviri. Yangotaura kuti zvino mumwe munhu aenda kuti akaudza mufananidzo. Hapasi pese panonzi akaudza mufananidzo yakati. Saka sezvaita pakanzi zvino mumwe munhu yati mumwe mufumi ndomatangira kuita maparables acho. Ndapawa mufundisi. Saka muparable iparable chete. Parable yacho ine vanhu vaviri, ina Razaro nemufumi naAbhurahama arimo. Saka mufananidzo waipiwa nokuti Abhurahama akatofa kudhara.
mufananidzo waipiwa kuti vanhu vabate, saka unoda kuzodudzirwa mufananidzo wetodzidzisa vanhu. But we've also done I think it's online when we also did this parable kuti batsire vanhu. Yeah. Alright, mfundisi. Ngatimuverenga Hebrews 12 verse 29. Mubhaibheri renyu. Hebrews 12. Hebrews 12 verse 29. Yeah. Nekuti Mwari wedu, Hebrews 12 verse 29. Yeah. Nekuti Mwari wedu moto unoparadza. Yeah. Moto unoparadza, handiti? Pane nyaya inotaurwa kuti Mwari moto, ende Mwari uri moto futi unoparadza, asi uchichenesa. Pane nyaya inonzi kupurifyiwa kwevakafa. Ndokunotaurwa ndivakawanda kuti kana wanda mupegatori rimwe une nzvimbo wakucheneswa kunamatira vakafa, the practice of praying for the dead. Vamwe vanoitora vaiti Mwari moto unochenesa. Aiwa, no, taramba wani. Oh. Vanofana kunguva iri mavhesi chete. So that vasimbise pfungwa yavo. Mavhesi ndio vanofana kuverenga, vakamaverenga then I think they are qualified. Kuti ndipapa vanozviwana, ndipapa kanzi pakatori. Pari kuratidza kuti vatsviva autiverenga kuti apa pari kutoratidza kuti vanhu vapinda mupakatori. Apa kutonzi vana matirei vari imomo. Bhaibheri rati vakafa varumbidze Jehovha. Bhaibheri rati vanowira muguva havagona kutsvaka zvokwadi yaMwari. Bhaibheri rati mupenyu ndiani namata Mwari. We don't have maverses anosapota theory idzodzo. So men have created matheories munyaya iyi. But zvatauya nazvo ndiko kudzidzisa kwebhaibheri. Pakupedzisira bhaibheri rinoratidza kuti vakafa vese vari mumakuva hazvina kupera bedzi. John 5 John chapter 5 Jesu achitaura from verse number 25 anoti zviro kwazvo ndoti kwamuri nguva inouya nayo ndinoti kwamuri nguva inouya nazvino yatovapo nayo vakafa vachanzwa inzwi rangu, inzwi remwanakomana waMwari, vanomunzwa vachararama. Unotoona verse 27 iri kuti vachanzwa vachanzwa inzwi rangu. Imi muri kuti havana chavanoziva, vanogohwa sei? SaLazarus ka ndosakati inzwi rangu ndo rinonziwa nevakafa. Anogona kudeedza vakafa bedzi ndiye Kristu. Ndichatsanangura izvozvo. Verse 20 musashamiswa naizvozvo nokuti nguva iri kuuya nayo vose vari mabwiro vachanzwa inzwi rake, vachabuda, vakaita zvakanaka kumuka kwoupenyu, vakaita zvakaipa kumuka kwokutongwa. Why achidaro? Because kana munhu afa anotora chimiro chipi? John 11 verse 11 ndozvaakazoreva akati kwavari, Razaro hama yedu wavata, asi ndichaenda kunomutsa pahope. Vadzidzi vake vakati, Ishe, kana avata achamuka. Jesu akanga areva kufa kwake, asi vaifunga kuti unoreva kuvata hope. So according to this verse, munhu akafa anopinda mustate yatinopinda kana tafa nehope. Kana munhu afa nehope anogona kumutsa chete ndiye uyo mupenyu. Saka Jesu ari kuti ini ndini ndine simba rekumutsa vakafa. Vanogona kunzwa bedzi inzwi rangu vari kumakuva ikoko. Saka Jesu ndiye ane simba rekumutsa vakafa. Saka Bhaibheri rinotaura kuna Vakorinde vekutanga anotarira ndekuudza chakavanzika nekuti hatingavati tose asi chashandurwa tose. Pakarepo nekubwira kweziso nehwamanda yaMwari nekuti hwamanda icharira, ipapo vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Alright. Saka muri kuti imimi nyaya yokuhwa kwevakafa haisi nyaya yevanhu, but inyaya yesimba raMwari. Simba raMwari ndo rega rinogona kuita basa iroro. Saka Mwari anogona, ndiye anogona kumutsa vakafa. So that's the only hope that we have. Saka muri kuti Mwari unenge usika zviri? No, Mwari hachasikebe. Chinomuka Bhaibheri rinototaura kuti chichamuka chii? Makuva. Zvanzi naJesu, vese vari makuva vachanzwa inzwi rangu vachamuka. Mwari is going to show and demonstrate power. Simba zvinhu zvaMwari zvezviri zvinoshamisa, asi Mwari uchazviita. Vakorinde vekutanga 15 verse number 51 anotarira ndinokuudza chakavanzika. Ndinotangira anoita anoti ichi chakatovanzika. Chakavanzika nekuti hatingavati tose, nekuti hatingafi tose, asi chashandurwa tose. Pakarepo nekubwara kweziso nehwamanda yaMwari yekupedzisira, nekuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nekusaora. Nesu tichashandurwa nekuti chinoora chichafuka kusaora, neichi chinofa chichafuka kusafa.
Right. Ndahwa mufundisi. Yes. Asi No, ka nyaya dzinonesa mufundisi ndedzekuti imuri kuti vakafa vane chavanoziva, asi vakafa vanoonekwa. right. That Vachi- will be, yes. That will be Yes. our part 2 of the story. Yes. Saka ndoye toda kuti titange iyoyo tozoti vhareya. Vanoonekwa mukaenda panonzi 10 of yemabhuku paya panonzi vanoonekwa munhu wakambofira paunodzoka. Mukatarira vamwe vanoti sekuru vangu vanodai. Mukatarira vamwe vanotobikira vakafa sadza. Kune inonzi ngozi yokuti iwo ukaura kuti wauraya munhu unopfuka. Hanzi mweya womunhu hauindiwoga. Munoti chinazvo Kune izvozvo? zvipoko, kune ngozi. Kune ngozi, kune Kune zvipoko. mudzimu, kune Eh. masvikiro. Eh. Kune chivanhu chinoitwa. Mbuya votouya vachitaura chimwe zikuru chidoko doko chonzi kwachitaura nezve rambuya. Now, yes, ndizvo saka itiita kudhila manje ne what happens in the realm of the spirit. Mweya itsvina inowanikwa ichitendera around. Evil spirits which start to now to dissect. Hakupinda munonzi great controversy. Muondo uri now when we bring Jesus and the devil now. Kuti Jesu tataura dzidziso yake today. Ari kuti tenda kuti wakafa wana chavanoziva. Kana ukafa iwe unopinda mustate yekurara upinda muguva umirira rumuko. Zvimwe zvese zvakuitika pakati paupenyu izvi hazvibve kuna Mwari. Asi zvinobva kumweya itsvina. Saka Mwari achitiramidza, I think ndichangosienda tiza nevhesi rinosimbisa pfungwa iyoyo. Alright. Muchipedzisa ipapa. Saka muri kuti imimi vakafa havana chavanoziva, asi mweya yakaipa iyi ndo inoda kudzimatidza vanhu kuti vaite zvekuti vakafa vano zvavanoziva. Vane zvavanoita. Saka izvo zvinozoitika zviya kuti munozoona munhu baba venyu vakafa munogona kuvaruta achitofamba muchitaura navo. Baba venyu vakafa vanogona kuona kuti hando pavakafira. Vanhu pakafira munhu tomboti munhu wafa achipondwa panonetsa kusvika, panenge pachitorema. Saka imuri kuti igreat controversy. Inyaya yaSatani unoda kuti vanhu vatende kuti vakafa vane chavanoziva. Ndozvomureva. Ndizvo chaizvo. Saka Mwari anototiramidza kuti tiinterakte nezvinhu izvi. I finish Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 12. Anoti pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anouka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muuki, kana anobvunza vakafa. Hapana kuwanikwa noutaura. Kuudzwa maguru pautaura pana panzi muroyi, panzi ng'anga, panzi masvikiro, kana Kuvabvunza. vakafa, anobvunzira kuzvinhu izvi. Anda achinobvunzira kuzvinhu izvi. Alright, mufundisi. Verse 12 inoti nekuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Vese vanoita zvekung'anga, masvikiro, vakafa, pozi hakuna Mwari, vanonyangadza Mwari wacho. Alright. Takuda kuti tipete tizoibata. Ndichine mibvunzo yakawanda ipapo patavhunza kuti kosei zvichidai imufundisi munogona kundovata kumakuva here, kundovata pamakuva paya. Yeah, it's not normal in our society, but if chance given, why not? Why are you saying it's not normal? Ndikuti in our society, because saka tiri kuya nevhangeri. Because vanhu vakakuona ukarara kumakuva, because they don't know this truth, they will then mistaken you to rituals, kuti urikuita zvechiwanhu, urikuita zvemishonga. Because kumakuva hakusi kwekuti vapenyu varare. Kumakuva ndekuti vakafa varare. Saka ukariko uri mupenyu wako unorara makuva. But if the chance is given, paine point kunzi da kupuruvwa, we will do that. Kuti tiradze vanhu kuti vakafa havana chavanoziva. Hakuna chiriko kumakuva. Saka kune anonzi maandateka. Wanotochengeta makuva bhozi. Kune matsotsi akaverenga vhangeri akazoti vakafa havana chavanoziva. Vanouya vachikutura mabhonzo pasi vachitora makofini vachienda nawo. They know kuti vakafa havana chavanoziva. Saka vakaiswa maandateka navanhu vanogadha magraveyard. Vakafa vacho they can't even protect themselves because why? The Bible is confirming kuti kana wafa havana chavanoziva. Alright. Saka alright, sei imi muchiti kana munhu afa kunzi passing on karitedza kuti kune Anodaro enyika, we have never said that. Saka tarazozvicorrect. We don't say all these things, rest in peace, pass it on, whatever my statements.
ese ane chekuita nekuda kucommunicate with the dead zvine connection yemweya yetsvina. Yes. Alright mufundisi, regai timbomira kwanhasi tatitaurei, asi nyaya dzetoda kuti ndoda kuti ndihwisise inini kuti alright, imimi kana muchiti vakafa hapana chavanoziva, isusu tinovavona sei vana? Ndoona vamwe vanhu vanonyora zvakawanda kuti it's 5 years since makafa kwaane makore 5. Mataura kuti usabvunzira kwakafa. Kwaane makore 5 zvinoita sekuti ndinhasi. Ndoda kuti ndizohwisisa petichazoramba tichitaura kuti izvozvo sekutaura kwamakaita kuti kundorara kumakuva kunogona kutoitika, hakuna basa, nokuti hakuna chiriko kuya, ndozvamataura. Saka zvinozoitavo here kuti ndidembe ndondoisa muHerald muya, kana kunyora pastatus yangu ndoisa mufananidzo wababa vangu vakafa nezvimwe zvakadaro. Ndoda kuti ndizozvihwisisa mufundisi. Yes, that's fine. Saka panguva ino ndonga izvozviti muri kumanya mufundisi, muri kumanya pane, so totenda. Tinotenda. I hope vanhu vachabatsirika. If there are any questions, let us know. Yeah. So that tinodila nemashuzi here. Alright, ndozviri kutaura mufundisi, ndovimba pane vakatarisavo panapa. Mufundisi vari kuti pane iyi hurukuro yatiri kuita, asi hurukuro iyi humwe yatinokoka vamwe. Pane vamwewo vanogona kunge vaita mibvunzo, vamwewo vane mibvunzo yandaa ndichibvunza, vamwewo kuda vapindurika, kune vamwewo vasina kupindurika. Nyorai, makasununguka, chirongwa chedu chakavhurika. Ihumwe yatinokokerana kuti tihwisise kuti vakafa vakamira sei, nokuti nyaya iyi vamwe vanhu vanogona kutaura kuti vakafa havana chavanoziva, asi zviito zvavo zvichiratidza kuti vakafa vane chavanoziva. Vamwe vanobhabhatidza vakafa, utoona vabhabhatidza munhu wakafa. Vamwe vanokisa zvitunha kuti ndichida mudzimai wangu vomukisa. Izvozvo zvingamira sei? Kana kumisa pastatus, kuda kurangarira, kuda tichazozvitaura mufundisi. So panguva ino nhasi mufundisi totenda kana pane vanga vakateereravo vachiona makasununguka ihurukuro yedu, asi hatirambidzo vamwe kupinda. Tinoramba tichita nokuti nyaya idzi ndedzekuti tizive ndedzemubhabheri. So tosangana pachirongwa chotevera mufundisi. Bless you. Thank you very much for coming back to the program. Wonderful. Tokutendai. Wonderful. Bible Truth Podcast. Chokwadi kutenda. Chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya moyo wako aponeswe. Tariro parwendo simba paz vinorema. Bible Truth Podcast. Rudo rwa mwari rojekeswa pachena. Uya unzwe chokwadi, famba imo chokwadi, patana inesu chokwadi chichakusu.